SirWicknel vazoti kuna DJ Towers aiwa mnin'ina ndaona kuchema kwako kuzora dovi nezvimwe zvakadaro chiinda kuna Victor unopiwa GD6 ya 2025 wapedza ipapo wopiwa $50,000 in cash iyo yauchakwanisa kudira fuel kuendesa ukawashe nekuzotengawo mama pambaza unopfeka kana uchinge uchita tumasketi hanzi idi huchi. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Guys, nyaya yacho yakaoma asi tapinda muchirungu chaSirWicknel chakadzika ngatimbotangai nezvakatikoshera. Have you ever wondered kuti kana muri kudiaspora kwamuri ikoko pakaitika tinokuwirai imi nemhuri dzenyu tinozvifambisa sei? Iyi nyaya yekuzonzi nai vana tete tibatsirei zvakare negofund tipushe tiindise bhodhi kuZimbabwe. Aiwa isusu tiri kuti semi muri mbinga dzedu kudai ngatirongeke guys, tiri kuuya kwamuri and we are bringing a beautiful policy, diaspora cash funeral policy. Manzo zvakanaka ndati cash handiti munoziva. Pane vamwe vanotipa box, pane vamwe vanotipa chikafu netende nezvimwe zvakadaro, asi tiri kuti isusu we are going to give you cash. Cash ndiyo inokuita mambo. Kana uchinge wafirwa immediate family, aiwa unokavwa nemari nechepamusoro. Ukange washaikirwa zvakare nevari kuZimbabwe, ndimi kambinga dzedu tinenge tichingofona kuti rich auntie isaika mari. Saka ndiri kuti nini diaspora cash funeral policy ndo yatiri kuuya nayo kwamuri. Ndichasiya linki mudescription umo. Imi zvamunongoitaka kungobaya linki riya mondonyora reference yakaisipate. Tichange tine maagents edu akamira kuti vakuexplainerei kuti how much you pay and how much you get out. I am telling you, this is the most attractive policy and this is a good investment for yourself and for your children, for your peace of mind, kuziva kuti anything can happen. Anyway, regai timanye tinzwe kuti SirWicknel vanyora kuti chi. Idzo nyaya dzavo dzechat GPT regai tinyarare zvimwe ndikangonziwozve. Go and see Victor. At times riya rinonzi dzungu rinobhadhara. Loyalty is more valuable than friendship and more powerful than respect, because when everything else fades away, only loyalty remains standing. In a world full of opportunists, loyalty has become a rare and misunderstood concept. Some call it foolishness, others call it obsession, but the truth is, only the brave remain loyal. Even when it is said to be unpopular, loyalty is all you need to change your destiny. Many today laugh at those who love unconditionally and stand boldly for what they believe in. When you support a revolutionary cause too consistently, they often say, wabekurasika njere. There is one young Zimbabwean who has demonstrated unapologetic loyalty to the Revolutionary Mass Party, ZANU-PF, to unprecedented levels. He has been called names, mocked on social media, and even accused of being a lunatic. This young man has, however, continued to shout, "Idipe," achizdensa, achizvizoradovi, proudly declaring his love for ZANU-PF without fear of criticism. He has turned ridicule into relevance, and that takes more guts than most people will ever have. It is very sad that he has not been given the appropriate recognition for his undying support and loyalty to the ruling party. Today, I wish to reward Mr. Tawanda Timothy Marimbe, also known as DJ Towers, for a different and unique kind of patriotism and loyalty. At times, kadzungu kanobhadhara shuwa. A big congratulations to you, DJ Towers. Please go and see Victor at Exquisite Car Dealership. Your brand spanking new 2025 Toyota Fortuner 4x4 2.8 GD6 is fully paid for and ready for collection. In addition, you will get 50,000 pocket money in cash. Uzore hani muviri wese. Why? Nekuti idi huche baba. Enjoy your new ride in style, my brother. Hashtag DJ Towers. Hashtag Zungurino Badara ZANU-PF Youth Idipe.
idi huchi. Aya ndo mashoko ari kubva kuna SirWicknel vachiti aiwa mukomana taona kuchema kwako chienda zvako undotora. Manetizens ese nemacelebrity kuZimbabwe uko masocialites kumacelebrity sandichatowa. Alright, masocialites edu vari kufara zvikuru vari kuti ivo aiwa go towers go. Lorraine Guyo what iye towers vedu way, congratulations, you deserve it. Vamwe vakati my way kani towers nhasi ndi madam bose avo. Vamwewo zvakare vari kuti tafara ndi Shelton Chiyangwa towers Zimbo Tracker vakati you are the richest beggar baba. Maita zvakanaka. Zvino tichaonerera kubva kudovi kuenda kudovi rimwe riya kupfeka mapambazi kuzora huchi kutsengera nzungu aiwa tichanzwa passion atisi kuziva kuti ari kufila sei anga achiti towers achafari rombe since vakafamba vese vakakampena vese vakaita this and that vese passion akazo accuser towers kutambira mari. Towers akabvuma mhosva achibva kumbira zvakare ruregerero but aiwa mukomana hana kuzomboda kushanda pamwechete naTowers. But munenge mamboshanda mese muchinzwanana muchidini. Most people thought that Towers was used achibva asetwa apo ndokubango rasiwa sechingamu. Asi SirWicknel vadzosa respect kumukomana aiwa DJ yenyika vawana was something out of this. Yes, utri kutomirira kutoona DJ Towers vachizora dovi kana uchi hwacho vari pa exquisite kazi paya tatambura dzungu rinobhadhara zvechokwadi and patient pays. DJ Towers, you deserve this. Vamwe vari kungoti uTowers vampile GD6 lomunyaka vati yena uilombe eline degree plus uloya ukuzano PF ute go and see Victor mukomana wazvambuka lomunyaka.